Vakuru vedu vakabva vataura kuzvikanzi chakanaka chakanaka mukaka haurungwi. Uye panenge paitwawo chinhu chakanaka ka hanzi nevakuru muroi ega ndiye asingagone kutenda. Handiti vazukuru vangu, pozi chinhu kana chakangonaka chinei chakangonaka. So video inoiyi kandaiuya kuti ndizokutendai vazukuru vangu nekuda kwerwendo rwatafamba so far, rwatafamba kusvika pano. Ndinoda kutendai nesupport yamapa kuchanel inoiyi kusvika patasvika pano vazukuru vangu. Handiti so inzwaika vazukuru, rwendo rwakatanga ruchirwadza, masubscriptions panga pasina. Ndofunga takatanga rwendo katikambopedza maweeks, a week or so, tiri less than 20 subscriptions. But zvisinei makazouya vazukuru mukatanga kusubscribe, muchisubscribe kusvikawo rwendo tasvika patasvika pa500. Ndichida kuti kunani nani akasubscribe to this channel, congratulations. Nekuti chinhu ichi hatisi kuitira inini, chinhu ichi ndechedu, it's our family channel. So ndoda kuti makorokoto kuvazukuru vangu nekusvitsa kwataita 500 subscriptions. Thank you very much kuna akasubscribe, thank you very much. Also congratulations nekuwanikwai muri munosubscribe kuchannel iri kuratidza kuti iri kuenda mberi. Ndinodada nemi wazukuru. Ndaifanira ndakaita video inoyi nezuro, but nekuda kwemacommitments ndofunga munongoona mavideos kuti ndiri kutraya kupai mavideos nekupai nyaya dzinenge dzichibuda ipapo ipapo, chikupai kuti tinge tiri tinowana zvatinodzidza kubva panyaya dzinoitika kune macelebrities nevanhu vakasiyana-siyana. So thank you very much ne support yenyu. Thank you very much kune vanokomenta. Handidi kutaura mazita, but macomments enyu mese ndinokuzivai nemazita. Thank you so much, thank you very much. Pfuurirai mberi nekuita zvinhu zvakanaka vazukuru. Handiti tichikudza chanel yenu. Also musakangana kutipa masuggestions kuti ndezvipi zvamunoda kuti tinge tiri tinoita. Kune vamwe vakasuggestawo kuti zvoni tinge tiri tinoita malive streaming. Handiti malive atine tichiitawo tichitaurirana sasekuru nevazukuru, tichitaura nyaya dziri kuitika, nyaya dzinoda kugadziriswa. Tichange tichizviita zvese izvozvo. Also ndichazouyawo ndozviintroducea kuti anombonzi Uncle Saint Steven ndiani, akazvarwa kupi. Mofanira kuti muzive sekuru venyu zvizere. Handiti vamwewo vanenge vachibvunza kuti are you married kana kuti you are not. Dzese idzodzo nyaya ndichadzipindura pandinenge ndichiita introduction get to know me. Handiti ndo nyaya yangu yakareba ka ndinenge ndichizviintroducea mbichana mbichana. Handiti so thank you very much vazukuru, ndinodada nemi. Also don't forget to subscribe kana unga usati wasubscribe. Also nekushare mavideos. Thanks kune vanoshare mavideos edu kwakasiyana kuma social media platforms akasiyana-siyana. Thank you very much. I love you so much. Ndinokudai vazukuru vangu from my heart. Ndinokudai zvisingaita. Handiti channel inoyi ngatiishandise. Kana une zvaunoda kusuggesta, kana une help yaunenge uchida pachannel panapa, ngatiite izvozvo vazukuru. Handiti also tobatsirana kuchea malinki emavideo zedu nekukurudzira hama neshamwari kuti dzinge dziri dzino subscribe to this family channel. God bless you so much. I love you so much. Ndinodada nemi. Ngatipfuurirei nekushanda tese. Whatever I'm doing it for you. Handiti vazukuru, God bless you so much.